Kwi agreement day na Moses na Simon na Stephen. Agreement day kutaka. Tara na dawa ndio kuzana na yeye ndani. Wakaye kumba kigadi ni dawa ndani. Ndio dawa ile pana tu. Ndio ndio pegu. Sababu nikana kata kuno. Ita agreement kutano au sisi ayo. Ndio ngine sasa itabona hizo sasa. Ndio no fine. Sisi ganyo pass. Hiyo pass. Tatoa kumba mas. Out I have 6 million So it means he agreement na basi ndio ndio. Wale. Ni ndio mingani? Ni ndio. E4. Hizo zipana ona kwa nini ndabashika na. Pande 3 wa milioni. Wakapinzi wanani? Ndio mwana. Hiyo ndio walipo. Aiwa. Awa wakaita kumwacho. Uya kada ndo waka Amerika mpaka waka. Sasa mmoja waka kama waka hapana Mungu. Ayadi kwa katika siku nungu Mungu. Ndio tarepa. Ayadi papo hiyo. Ayadi papo. Uyacha ngani? Sabu gani? Gawe sabu nduda. Right. Beni ane mbanzalwa. Next door witness. Abana. Dede, what is it? Alikuwa Jana tunafaji kaza singai. Sasa singai. Faji, gawe ka faji wacha. Uya.
right gara right because zvatichida kuita kachida kuestablisha ownership yeland. Ownership yeland inoti one varume aside next door vanoziva, sabhuku anoziva, then kokuzveya wemhuri vanodii vanoziva. Iyo zvinhu ndikuona apa pakasainwa apa kana Moses andifumona ari Moses but akasaina ka kana akasaina ka it means kuti arimo mukati mechi minyaya because dai angasiri mukati minyaya angasikasaina aita sei. Alright, it's okay, but you are supposed to be here. Then wamwe wefamily yenyu besides mimuri 3 mwari pondia yeah, because izvo zvekuti mungori 3 ka waridzo yenyaya mamwe mafamily members yese they are not party to this. Something is not right. Something is not right because paifanira paine mafamily members anowitnessa achitaura zveshuwa kuti apa ndepanhingi apa ndepanhingi, because it cannot be your word against his word or his word against your word. Someone from within the family should be telling us kuti apa panhingi apa panhingi apa panhingi apa panhingi, and that's why mungona ndobvunza kuti sabhuku anofanira kunge aripo and he must know. Then my family members waripo wanatete wanabamukuru wanabamunini wanani, they should know what taurira. Then from there takwanisa kuti vatazoona maindizvishwa muridwelendi ndia, then a decision is then made. Isu zaditi mahalf-cooked decisions ekuti tinoti tomboti we want this thing kana cha munhu yese arikuzwa zveshuwa chikutaura pa ndisho here fine, but anyway iwe chigara pasi. Sorry? Sengai. Ndauye futa. Sengai. Sagai tu gare pasi tu bila. Right. Muri witness guys. Right. So dia pana Steven. Right. Mbona watu ndo muruti. Manye mundade wangu wasiwako. Okay. Tichikuwa munda nambuya. Minadia sikuru wa sikuru. Ninadaulisa. Minadia sikuru wa sikuru. Sekuru wa sekuru. Baba. Wa baba. Jemu. Saka baba akafa. Pakafa. Yakapiwa nini? Minga yakasara ino madzimai awo. Izwa kana minderi yasekuru wasekuru, it means kuti sekuru wasekuru paakafa beneficiary weminda ndi baba wako kana umwe munhu wamwe wamwe wana baba, not imimi kubva kuna sekuru wasekuru ma 4th generation. So how can you be beneficiary wechinhu chakaitwa ne 1st generation? Zvichireva kuti na iye wacho beneficiary kuti iminda ndo zvandikuti kasi. Saka pazvirutangira ndepekuti iwe una baba wako, iwe uyana baba wake, andizvo baba wako akana ari sekuru wenyu, anditi it means akapa baba wake minda yake, akapa iwewe baba wako minda yake, iwewe you then become a beneficiary yeminda yakapiwa baba wako na sekuru. Uyu becomes a beneficiary yeminda yakapiwa baba wake na sekuru wake. Now that baba wake wafa, it means kuti uyu ndiye beneficiary we estate yani ya baba wake. Iwewe baba wenyu afa, you become the beneficiary we estate yani ya baba wako. Ndopa ndikutibvunza kuti sekuru wenyu wasekuru wacho wamutaura sekuru wasekuru wamurutaura iyeyo paakafa minda yake payakagoyiwa yakapiwa ani nani?
imi mamusipo yakapiwa ani nani handisida mai is not part of this family. Mai haso pachironda kutorwa kwachironda yes kana tikachibogara patiti pamuntu beneficiary minda yanditika tiri kuti se generational minda yanditika ine wanhu kangwa nayo kuchipinda ndika saka mai wa uyu yanditika airima minda yese munzisa apana mundu wanga asingarimi because sekuru wakanga asira vana vake minda ona sekuru wangu baba wangu ini wachizopuwe minda iyo kuti washandisa but mai wa uyu wayachirima kuti minda imo mapuwa baba wangu ayachirima gada munda uri paseri peyadi yake wairimwa na maivai aiwe murora wa mbuya maidhaina mwana wemuzukuru wakaiti akuti zvemunda ndewake futi animuona but iyo wane yadhi yavo iyo yakanga iri yavo iyo animuona iyi minda iyi ndeya mbuya maidhaina kwete mbuya maisimoni. Mbuya maisimoni wemundu wake mbuya maidhaina ari kupi? Mbuya maidhaina akashaya haana kana mwana wana wanga waripo wana tete monika ndo wanhu wakazosara wachitipa minda iyi dati mwanakomana kasina mwanakomana wana ngati pangari akashaya aidzani aizi John aidzani John ana mwana kana mwana ko wasikana washo hanza dzake dziri upi? hapana kana mwana chiri saka muruti mimi maakukanina nekuti hapana munasipo because from what you are saying you are pastor pako iyo wacho apasi pako no achimwana asakutaka pindura pako iye ndiko kwake ndio akamira munhu akamira ndiwe munhu mwena kuti upangana wake kudini ukutaura iwe unopindura pani pako zotopera saka ndati munda ndo wangu hausiri wauyu iwe hausi wako wagori ndo wamaidhaini ndo wamaidhaini saka iwe hausi wako it's okay hausi wako kugoerwa kutopiwa tetwachori tete akashaya akagwera muri wangani tikoera tiri almost tiri 5 boys 5 vakomana saka uyu hapo wasara vakomana uyu nekutori newake wakataura ndati 25 years kana komana kuti wake ambwe ini ndikutaura nachironde ndikutaura nembe uyu murume uri apo ipo ane zvima 25 years asingauyi kumusha tichishandisa minda iyoyo nhasi handizivi kuti chii kana kuti pane madzimambo nemadzishi nemasabhuku akatopfuura akatomboita nyaya idzi handitika asi ndiri kushamisika kuti akuda uisimudza futi nhasi uno after 25 years izvo zvaundishupa angava asingauyi kumusha wake for 100 years hazvive kuti hapasivi pake iwewe ndimene chekuti iwewe hauna kokuenda urikugara pauri ipapo hazvive kuti ndo wakutora zvinhu zvaunoiswa sipo chinhu chese kana chine munhu wacho chine munhu chine muridzi wacho whether is there or is not there ndipani saka zvokuti aripo kana hapo haizvo zvazinganaba isusu tatoda kuti temaina ndechekuti chinhu ichi kana chiri chemunhu ndechechii nechemunhu ende kana chiri chemunhu munhu wacho ndiani ndo pane nyaya yekuchedero hatina zvimwe zvakawanda zvotaka iwe kutaura nyaya yekuti zvakamupinda mumamwe madzishe nemasabhuku nemamwe madzimambo akati chii madzimambo nemapepa tipei mapepa kana muchidaro handitika bosi ndezvatoitaka ndezvekuti kana nyaya yakatombotonga nomwe mambo iine decision yakapiwa nemwe mambo I don't change that decision. I'm not sure. Takaenda kuna sabhuku leti sabhuku pombe ndakaenda nayo achida kutengesa munda face to face. Could you remember? Ipe evidence. Iwe toda kupindurwa. Guys, mudare muno mune mutemo. Don't behave like uri kunze kwedare. Dare rino rine mutemo yaro. Unokwanisa kushamiswa kuitwa zvaungofunga kuti wahuitwa. Isu unotokuita. Kana utomira apo uri musungwa. Ita zvinoexpecta kuti musungwa abehave in the manner yemusungwa. It's very simple.
hapana munhu ari kuzvinyirwa kana kuti sei isi simple question iri kungodai simple answer just answer the simple question zvotopera tati iwewe wataura kuti nyaya yakatopinda kune dzimwe madzimadzishe ikapinda kune mamwe madzisabhuku ikapinda kune mamwe madzimambo handizvo ini ndotino kana yakadaro it's fine because there is a decision already let's have the papers asipo muti hapana because inini mutemo ndokuti handichinji zvinhu zvakatwa neumwe chii saka kana patori nedecision kudaro I will just uphold that decision yakaitwa namamboyo but chandoda chii ndinoda pepa kundiratidza kuti this is the LC4 nyaya yakatongwa and this is the decision that was given zvatopera because kana pasina manje to me it becomes hearsay because kana totora nenyaya kuma 25 years ini 25 years ndaichitori kuchikoro kana mutotora nenyaya dzekuma 25 years ndaichitori kuchikoro makore amutora makore akawanda stiri makore amutora ekuti ma 25 30 years haisi time shomaka time yakareba kuti munhu ane 30 ane 50 years izvo zvizvi kana chinhu chakaitwa 25 years ago it means that person anga ine 25 years. That's when this thing was done. So you have to be very careful pa calculation emakore ako pachezvako apo pawakazvarwa iwewe kuti iwewe wakambozvarwa rini une makore mangani kana wakutaura nezvinhu zvakaitika before you were even born. It then becomes a problem. Itai calculation zviri correct. Ini ndangoti ndoda vanhu vanonditaurira zvinhu zviri correct about land ndiani yakambomira sei. That's why ndoda ma next door, ndoda sabhuku, ndoda wefamily ndikuada so that vanhu vatori zvavanoziva chokwadi muno mutokuda tine chokwadi zvatopera. That's the purpose yekuya kudare kuno hakusi yakowina pa ndiko kuya kogadziriswa kuti kana mabuda munomu you go back muri vanhu vakuita sei wari kuita ndo purpose yedare ndinoira handisite kuti mubude muno mune munhu ati ndawina munomu hamuhwinwiba munogadziriswa munhu ndozvatinoita. Saka it's not about kuti tasodaita soda tikuti let's have the correct information totora the correct course of action zvinhu zvotodii zvotofamba ndozvatikuda chete. It's not about kuti icho hai sabu mune chamunoziva here nenyaya ini ndaingofunga kuti anachironda pamwe kuti takazokura vafunga tinangoona vategurwa mastori edu zvekuti sepana chironda ingoti seni chete zvekuzoti kuna basimoni kana kuti kuni paukama hwavo vazokuzvizwa paani nyaya idzi. Okay. Then Safaji. Ini ndakangokura ndichitamba naSimoni. Ini ndakangokura ndichitamba naSimoni. Ndichitamba naSimoni. Saka tangoona vachingorima minda yavo iyoyo minda yacho iyoyo. Kuti ndizive kuti yakatangira papi nyaya yacho yekwachiunda kuti minda iyi ndeani. But ukangoona munhu achirima munda automatically unobva wangoti senzi dzako dzangotaura kuti munhu munda wapi. Saka ini ndipo ndakangokurawo ndichingotamba naSimoni vachingorima minda yacho iyo. Alright, sasa ndinozive ndakangokura tiona minda yacho chirima ndana maiwo nyanga imboriana yawo ngenhaka aiwa yababa wavo tachironda mbuya mamushizi mutaureti Victor ndinokumbirawo pamberi pamamudhasi kuti nditaurewo chokwadi. Ndoda kutaura chokwadi chekuti ndakasvika mumusha machona mambuya vaizi chironda vasati vachinja kuti musakarira vaizi vachinja. Saka ndakasvika apa paina mbuya wakabara murume wangu, paina mbuya wakabara asazana. Inini ndini Joyce Mashinga idzi. Saka ndasvika mumusha mundareka ndine mwana wemukomana. Saka ndabereka mwana wemukomana. Mbuya mukuru
wakati murori ini ndiri kukupa mari yemakorokoto uyezve nekukupira mwana wako zita remwana wangu Victor. Mwana wako umutumidze zita rekuti Victor. Moses uya ndi Victor uya. Zvikazi ngekuti mwana wangu haana mwana ndimbuya mukuru ndozvakanditsidzira ndibva ndandopa mwana ndiko nditaurira kwaakaita panyaya yemuda apana zvamataura ndinaudzwa pamati mimi mamati Victor haana mwana ndimbuya mukuru wakati Victor haana mwana babanaka uyu mwana wani handisakabvunza kuti zvakamira saka inara kwezi munotaura here kuti uyu haasiri mwana wachona ndokuzwa kwendakasvika ende iyoyi wakandomboenda kuna tete kwako kwai kuchivu koti mai uramba undipangidza baba wangu ichitaurirwa nditete mai ezi mai asi zvakaitika kuna mai mubadzi. It's true. Alright, so in other words what it means, nyaya yenyu haisiri yekuti ndimi waridzi wemunda. Nyaya yenyu muri kuti munhu ari kutora minda yekwachironda haasiri wekwachironda. Ndozvakutaura. Saka then manyaya yenyu manje pamuri kuita manje, one, hamuna locus baimi yekuti muende kutaura kuti mwana uyu ndewangu kana nhasi wangu, because handimi makamubereka, handimi wabereki wacho. Wanhu wane locus yekuti waende kana nhasi unokumbira kuita DNA wabereki wacho wari kuramba, kana mukadzi kana murume ari kuramba kuti mwana ndewangu uyu achiti hasi wangu. Saka kana mai nababa wakagara wachiti tine mwana tasiyira mwana wedu, it means there's no one anokwanisa kuuya achitaura kuti hausi wepanapa. Imimi simba rekuti muti hausi wepanapa riri based on what? Imimi munozviti muri wepo, makataziva sei? Toziva sei imimi ndimi wacho. Pamusoro mabomjasi bosi ndikononga tikudai kuti vakatemberera apa bokozi nyaya iyi mamiri yakaita inondotikwadhani mamusakada nyaya yemamiri yakaita isusu taawanda andika but wakuru wangu vari kukumberi wazhinji wacho wakapera uko andika the only left nasara ubauko munhu ari kurwara. Saka tichikura mumusha hamungazi mimi muri mubhandiri puka newanhu machispekulete panyaya dzenyu dzichitaura for no reason. Makambozvizwa here kukura kwenyu kuti mwanangu tangosa mupirisa aseko munhu ari kuchengeteswa mwana aseko ziri possible here kuti akangotaura from nowhere. Haisiwo nyaya yatoda kutaura nyaya yalendi. Nyaya yalendi inobva yadai so wari kuti wazi minda ndiya baba wangu, minda ndiya baba wake. Baba wake ari kuti yeye ane zita rere kulengo rekuti ane minda because ndochitanga kauziyozi because ini ndiri paconfusion yekuti mbuya wangu ini mbuya meko anobara baba wangu akanga achiti kuti minda iyo yakakuwana mbuya nyana yakuti wewe ni minda yako. Saka adaro mbuya akada kutomboipa izimosenga zvandine umboona zvine akatomboisa mavhu ndikamuti no minda ndaikuwana tete mai maradzi akakonfuranda mbuya maisimona Lodega achitola kuti minda itakuitwa kumana because wakomana ukabata nawo anozona tibadati wa minda. That is why ndiripo baibai this past 14 years ndiri baibai unozona umweni ndikangotora munda ini kuenda kugara munda mazengeni kungotanga nekugara for no reason. Haisiri crime Unotaura namabwera haisiri crime unotaura nani? aiwa Send your facts. no izvo zvamuti Send your facts. as long pasina interference masaisaiuswa kuna mambo ndaita problem because inini Izwa. na mambo Iwe teerera. Alright. Izwayo man. Kana moya mudare kuno. Don't mix issues. Mukamixa ma issues. Nyaya yenyu haina kwainoshaye direction. Kana issue yenyu panapa iri land, let's stick
issue yechi What you reported? izvi makutanga kutaura izvi kuti vandiripo chii what mese imi hamuna local standard yekuprova that and yekumirira izvozvo because handi makazvara munhu wanhu vane locus yekumirira kuti warwisane nenyaya yekuti ndewangu kana hasi wanhu wakazvara chii munhu not umwe munhu wese haana bainiyo yekutaura kuti hausi mwana because inotoita mhosva kuti utaure munhu kuti hausi baba wako hasi baba wako because you have to prove to that person kuti sei uri kuti hasi baba wake inenge itori mhosva kubudza munhu kuti hausiri nikiwe usina proof yekutaura kuratidza kuti izvai zvinomubatsirei baba ndikuti nyaya yekuti uyu zvokuti kwakazotaurwa kunzi chii mbuya wakazotaurwa because mai wenyu handiye muroora chete ba pamusakarira handizvo mai wenyu handiye muroora chete ba pamusakarira handizvo saka mai wenyu chakazoti mbuya ataurire iye chete mai wenyu pawaroora wese kuti mwana wangu haana mwana ko mwana wake wacho iye mwana wake waari kuenda kutaura kuna mai wenyu kuti haana mwana wakanga audza here mwana wake kuti mwana haasiri wako why akaprefera kutaura kuna mai wenyu chete asikataurira wese ava kuti mwana haasiri wako ende chachakanyanya kukosha tataurire mai wenyu kwakuko kuti mai wenyu azodii ini ndozi James ini but James hakuna munhu anozi James kwamutasa vanhu vanotozi James kwamutasa vanhu vautonemwawo after inini vanhu vautonifarirawo kutoti kamwana keko James jimalo nekutodawa handina muruvaro nenyaya yekutofarira vani inini asi kwamutasa mukatarisa chii kudzinza kwedu kwana baba vedu nekuna hakuna James izita rekwasekuru ndakapiwa zita rasekuru kwamuchira uyu sagandi ndio rimwe zita rangu kana mamusikaridzire chitu ndozi James gandidzwana uraone mazita ekwamuchira uyu hapana rekwamutasa ipapo saka zvakureva here kuti inini ndakodzinga wana Martin nana Clever nanaani wese kuti baba wenyu inini James Gandinda uyu nukona zvizotaura kuti zita ichi izita chete munhu anakidzwa nekufara nezita raari kudii raari kupa ane reason why ari kupa zita iroro but ngatisariti zita ritsvake zvakadii zvakawanda nenyaya ichi yezita iroro its not right ini chandoda chete ini ndinoda kuti ngatisitike panyaya ichi tibatsirane kuti toona kuti lendi iyi zveshwa lendi yanga iri yaani angamugona tikangobudisa izvozvo chete zvelendi kuti lendi yanga iri yaani hondo yese yadii yapera kuti tumwe twese twatikutsvaga kuti hatina zera natwekwa ndo zvatikutaura kuti minda ndo pane nyaya yedu chete kuti minda pamusoro pangu yes uyu sekuru wangu ini anga ine wakadzi 2 one wacho aigara kumusoro watogara ndiye atingoti mbuya nyahana wambomuzwa mbuya nyahana mbuya nyahana ndiyakati mukadzi mukuru mudoko wacho aigara pachipea maidhaini akari mukunda nyanganya aigara apa panditi tikatienda pamukasa tine waya yambuya maisimoni inooneka waya yambuya maisimoni pane mukana uripo kuti apabaoti angari ambuya maidhaini kukwira kudai pane papa ine tumaruwa tumwe tukutomuti unobaya kutendera tenda pamutambo apa ndofunga matambo ayo makambo ayo uyu futi munda uyu wambuya nyahana uri paseri pesimoni munda futi wambuya nyahana saka neii minda iri apa papana kosi nepana bhuri ndiye mbuya maidhaini minda iyi anika tobva tachiti 2 iri kudzasuka yanga iri minda yambuya nyahana mbuya maisimoni asara aingoti mapesipesi bhozi vanhu vanga vapera kufa aingoti paari maori urozwa kweseni yangu paini andikoanda kupa nguva wakataura ini ndadotobvunza kuti handiswereri nguva iyo nyaya iyo wani badi todikasane timwende chii tiende kumberi handi wataura iwewe kuti minda uri paseri peimba yamaisimoni uri apa ndeyambuya nyahana 2 iri kundeyambuya nyahana iri kundeyambuya nyahana pana kosi ndepambuya nyahana pana bhule ndepambuya nyahana pana wepesi ndepanyahana pamai simoni ndepapi
Koma Simon zvati tutaura kuti ndoba newa here inodaiso inobvaenda kuna Zebhedhi mberi kuti kune padhoku kumberi vaigara kuya chigona pamusoro pacho pane mutambo wakunaka batikambokona kwesine muperwe makwese ndoramba ichidzoka uma kana musi kuona zvandikuedza kutaura hameno kana ndikuda kuedza kutaura makwese ndekuti why imimi mabva maita imimi mega ndimabva matora minda yese panana chironda wese why imimi mabva magowana family yenyu chete kuti apa ndepabhule apa ndepakosi apa ndepakwewowi apo ndepeuyo kuwa mwana wana chironda wese wasi why was you benefit kuminda yame yambu ya daila aiwa ndoba tiri kuti ane roje riri kumasiro one roje imimi matora 6 maroje ambu ya daila asi wangu wese vanofana kutora 1 roje izwa shamwari musataure nyaya yekuti kuwanda ba nyaya yekuwanda izwai mbuya kana totora nenyaya ye-equitable distribution equitable distribution zviri kureva kuti kana papa ine wakomana 4 wakomana 4 iwo ndo waisheya minda yambuya Nyahana equally wari wangani 4 noti zvokuti azwiwo urupiwa 20 because unowana 20 iwo urupiwa 30 because unowana 30 iwo urupiwa 1 nechakutemura no. That's not equitable distribution. Equitable distribution notaura kuti kana wakomana wari 4 wana baba inongozi minda yambuya Nyahana ichi 8 handiti umwe naumwe ari kuwana maroshi mangani 2 noti kuti mutitaurei kuti azi isu takawanda saka takapiwa 6 umwe akapiwa 1 guys hamusatarai chokwadi saka muruti isusu ndambopa example yekuti mutori kuti ndotanga kungogara mumunda memunhu masina kupiwa It's possible. Aiwa. Zvinoitika izvo. Ndozati kutonga izvozvo. Ndozati kutonga izvo. Watiyemirika my question hamusi kupindura question yangu omwe. My question hamusi kupindura. Uyu munda wamuri kutaura uyu. Uyu ati munda uri uyu. Wanga uri waNyahana. Wambuya chigona. Wanga usiri Nyahana. Wambuya Nyahana ngekuza. Ndati mirai mbuya mukuya sumuka imi mbuya. Sumuka imi. Iwe gara pasi. Iwe gara pasi. Aiwa mbuya mbuya. Unoina umwe munda wakatorwa ndikanzera uyu Guze Manyanga wakatora munda wambuya Nyahana uri kuzasi. Saka iyi minda miri inozviona tete ngeambuya Nyahana iri uzikanwa ndisimu. Iyi miri ngeambuya Madhaina. Mai wana Dhaina nana uyo wana Geti wana John ndiyo amai wavo iri apa ngeambuya Madhaina ndiyo minda iri ndiyo pana Kosi ndo pana Kosi uko ndo kuna Steve kuna na Dhani zvakasiwa zvaitwa nditete mai Maradza aizvinoba aiwa ivo vandobaturamba tete anoita simba akaroorwa kwekupa akaroorwa anoita simba rekudistributa ari hani no kuti saiteteyo mukati hatodudzwa nezvateteyo because kana makutotaura nyaya yeteteka makutohwanda nezita tinobuda izwai mbuya tete anokomplena yavaroorwa ndikarobenefita kwawatoire akogara nokwawati ambuya tiri kuti chiyambuya tiri kuti ambuya tiri chinhu chiri simbo ani kana mei pane samusi munotaura what is the difference between chironda namusakarira chakaenda kwetika ndechekudaiso sekuru wangu inini handimoona kuti tinokamana nanamberi wana Zebhedhiya mai waZebhedhiya yanga iri hangadzi yasekuru wangu inini handinoti tichigona kana kusakarira sekuru wangu inini akakurira paguta achichengetwa naaizi Chironda ranga riri jinda ramambo Mutasa paguta apa mukaziri pe munozvibata izvizvo sekuru wangu inini akachengetwa ari mudumbu then Chironda akaita mwana 1 tete yeyo saka tete paakarohwa namberi apa sekuru akabhadzika kuno adzika apapa ndo paakazina namberi awa chimbosara nebhuku anamberi waishanda kuna namberi wayo ndo paambosara akabata bhuku that is why pakaitonga pane lendi yakati wandi bose kuti akasara ari in charge patime yase handimuzona saka sekuru wangu inini sene meuchironda aisi yake akatochengetwa nababa asi wake
Andinozwa. Sekuru wangu anozichigona kana sakarira. Hatisi wana chironda ba. Mama wake wambuya nyama. Right. Ndosaka amunopindura. That What is the difference between musakarira and chironda? Why wamwe wari kuramba waina chironda imimi muri kunzi musakarira asi sekuru wenyu ari mumwe chete? Why? Chirimira ndio kubatsira. Ayo ini ndinotoziva kubvunza kwandikuita kuda kuziva kuti alright uyu ndiani chitupa chakazichikwa hamuzi munhu wekauka to be truth to say the truth munhu wekauka we don't interact and for a long time tinochikanzana kuti atitombochikanzana ene hatizivi chitupa chake kuti chakaziva to be honest ati inini ndino Simon Chironda handikati kuitinesa zvinhu zvandikazika zvemunhu because inini ndozidani musakari ndozviri pachitupa ndozvetopanzira muchironda but ndiri kumutaurira inini kuti difference iripo ndeyekuti chironda sekuru akabva uko kwaichengetwa nemunhu aisi chironda handika hanzvadzi yake ndiyo yaitomuinisisa kuti haungacharambi baba wangu baiwo nekuti wakura ndo paakaramba achisendisa kasenebochironda handikada kutombochirwa kasenebochironda kakazomiswa kuti handisivi sekuru zvakaperera senemu iyoyo iyo dayakasoda ndingati senemu yangu relationship yaVictor nababa wenyu yakamira sei? tiri kuti isusu mukadzi mukuru wasekuru watoti mbuya Nyahana anobara vana vake 2 James na Victor andika James na Victor ndo vana vanobara saka uyu watoti Victor ndisekuru wangu ini munin'ina wasekuru wabara vana baba vedu isusu hatipari kuita kire hapasati paita kire uyu baba wake anonzi anozi Victor ndosanobvunza ndati ndikuda kuziva kuti what is the relationship between your father na Victor? baba wedu isusu anobara isusu baba wedu isusu anenge akuti baba kuna Victor Victor kuna Victor sekuru kuna Victor mwana Victor mozi hakuna mozi ba mirai kaba mugarai pasi ndati alright iyo baba wako anonzi baba wako anonzi yes ndosaka ndikubvunza kuti Victor relationship yaVictor baba wako iwo nana baba where is the relationship? Baba wangu nini wabili wali 2 na James na Victor wali 2 yes ndio utambena hapo usembena ndio ndio muona ndio basi angalia mbuya ndio sekuru ndio isusu baba wangu nini wali 2 na James sekuru baba James ndio ndio wana wake wana wa James wao ndio wanao awasukuru wa James aniwakukuma baba wangu Sasa mimi mjona ndio kumana hawana. What's your relationship? Hawana kandi. All right. Baba wao angari mwana wa James. James ewe mkoma baba wangu. Wabili wali tuche kwa mama. Wabili wali tuche. Sasa James ndio bika wana wake. Kama ndio chipita hivi Michael. Tena bika wana tu hapo ni wana. Baba wangu ndio bika hivi. Wabili wali tuche. Ndio hana hawana hapana kuja mwe hapana kama waona kali hapana wakafa ndio 61 wala chana mtana wangu ni ndio kwa wakafa ndio honest ndio wazi Ana washari kwa hiyo mwanzo ni minda hivi minda hiyo Sasa wana wa James wanobva imi ndakugadzira tree yedu inotangana sekuru wenyu pozvarwa baba wenyu James na Victor. James na Victor angati draw. Let's draw it. Sekuru wainzani Simon akazvara James and Victor. So vakenda akanga ngati 2 the first marriage mazarwa nani? James na Victor. James na Victor. The other marriage wakabarwa nani? Mkomana naye bwana John. And John. John ndianza ana muri Maskana wengi wali 4
Sangati kuna James na Victor. Okay. Then James akabereka vana vati 6 boys. 6 boys. Ziripi vaipeleswa kambe kusvika pano. Aripi Achiziva apa vaniziva kuti Anzani. Edward. Then Victor Limega ne vana venyu. Vana venyu ndose mlevo nokomana varaba. Then that the other side baba sekuru wao kuma wenyu because avana vamkomonyi vatona munina vana baba vavo ndimukoma vakabarwa rwangana but yange yada mimi chanditi ndikusekuru wangu nini same sekuru wana mai vakasiyana akatokazana 2 wakati tuiva baba first marriage wakazara James sekuru wao nakababa wangu nini but 2 the other marriage ndio wakazara George nawasikana 4 kuna James kwa ndio mkomo baba wangu ndio nimechete na baba wangu ndio wana saka ili chimbo mbuya ndindirutaura mbuya kana 9 ndeine chedu namba izi vakogadzira chinhu chekuti tikachitarisapo tirakuona mhuri nemalayers ayo yese handiti kuti kana takatarisa muti wacho uri kuti ava vari pamusoro pevana vana vavo vari pazasi baba handiti dai kuri kuti tikutanyaya kuti tsvimbo yechiprofiti ida kupuwa munhu izvo izvi inenge ichipuwa ani tikubva kumusoro handiti takabatoona chiti tiri kumusoro pana baba muri baba wemunhu zvekuti makumuti mimba ndiripo zvazve Edhu uripo ndizvoka saka tinana baba wairi mumusha Edhu mupenyu Simon mupenyu John akadini akafa ndino kuti kutaura kadini tichakamuri Edhu uripi hana mhuri uri kwazi anodaidzwa hazi kunyorwa papepa tinodaidzana zvekunyorwa No, it's okay. It's not under pressure. There is always tomorrow. It's not under pressure. Because at the end of the day, what we want, try to nyaya ipere. Isina one but I say kunongedzana. Taita chinhu chiri correct. Because this is pasarendo andro kanisa wangu. Because I know pane kamwe kasenzi kari kuseri. Ndotokaziva. Kari kuseri. Ngekuzi tikaenda because pane relationship yakadai isusu munomu hatina muzukuru hatina sekuru hatitongi vanhu ba isu totonga nyaya saka mukaya muno muruti nekuti takatodyiwa kare because ndinhingo kazodai mune muchipedza nguva yenyu isu hatitarisi zvese isu totarisa chii nyaya ndoyatotarisa because iyo zviti tasvika pekuti taona kuti panyaya yenyu there is a missing link. Edward. Because Edward is very important kuti taura history yekuside kwenyu. Then Moses tikumuda futi panapa. Afana kuya panapa. Tete wamuti akashaika. Akafa. Okay. So tikuda Moses na Edward tiri kuwada bado then tabva ipapa because pane imwe yatobuda ndatozwa kuti guzi uno yake nemi futi wakatora munda wambuya Nyahana saka aiwa ndototika ini ndikuti habisa izayambuya zuda ndiri kuda kuti ndosandoa ndoti di we want kuti tistraighten this thing because pane vanhu vakawanda munda wamatanga wataura nezvawo wakutoinvolva the whole Mukanda family because munda iwowo ndio wakaneka Mambo Mutasa Mukanda wakapiwa ndi mbuya Nyahana
Kwakaita mambo. Macho kadi. Wakapiwa. Bati. Zokerei. Api wamunda kwakazi. Munda uyu unogoza baba sisina wanu wao. Mmozo bawana nini? Asikana pasina chi? Wanu wakuru pasisina. Wanu wakuru wapi? Iwo wanakaneka wasisi. Wapi wacho kakaneka na. Ndio aitori mabamba wacho. Wakazi kanakaneka afa. Mshazupawa na papa nani? Mozo bawana. Kwani? Wapeli. Wanani? Ambuya. Wana wa mkanda wa kaneka muzali kaneka wakabili. Wana wenyongo watu wazarwela. Datu wana wenyongo wazarwela. Wakafa kaneka. Kaneka died in 1965. Hapana ngani. Munumba. Saka musata ule mbuya nyeze musikazi. Musashanise history ya musikazi because they are pane living evidence. Wana walipo wakaneka wacho walipo evidence. Ndosaka ndikura mambuya ndikutore. Kuti history zimwe maka ubata hizi. Kaneka inini ndatano wakasaka nika lima na mashamisi. Mchutondera. Tuyanga inukadzi wake wai baba ndoma. Wachirima zakanyanya. Eka batika pantu utarambuya. Wana wanyasa hizi wa history wakati siyai waiti. Anga pasina manu. Aiwa, there's no solution like that. You kana munhu pasina tozotanga kurutiro. There's no solution like that. Wana chilonda iwe. Makauya wanakaneka wali mmoja. Unoziya? Kaneka ndiye mambo mrana. Mambo mkanda. Ndiye gomkanda gomwe. Ndiye ipo blade pana chigara pa gomwe hapo. Mukaneka baba wake achipa akaita acting chief up to 1965 ndikaneka. Saka musanyepere wana. Saka si waine mungu. Musanyepere wana. History zile. Zoziziwa manje. History zimamutazema mutasesiyana nazo. Stika kune nyaipi iyo ichete yepachironda idzi dzamabata idzi siyana inadzo kana isu tinoorganiza asi toti musabate chii musabate zvisina basa wana chironda mama inyaukosheko zvokuti munopiwa lendo gwamanika bridge kubuda kwamutunguri mamuri chiini chekuti mabati ngapiwa lendo gwamanika bridge kubuda kwamutunguri mama inyaukosheko imbuya garai pasi garai pasi mbuya garai pasi ngakuneza kudai panzi musadaruka kuya kesi kataurwa muruziva kesi kangovhunzwa muroora munomu kesi kataurwa kese muruziva mama yakaneka ari munomu saka munoti nyaya dzamusikazivi mbuya siyanai nadzo musangoti kesi kataurwa murukaziva kesi kataurwa murukaziva munovhiringidza zvinhu mbuya tinoziva history dzese dzana mberi todziziva kuti ana mberi wakayaseiwa wana muchira wandwese wakayaseiwa tozviziva isusu muri kuziva mbuya wana mbeva ava kuti wapiwe bhuku ramberi kuti wapiwe bhuku ramberi ndiye anga ari mumbahari wamutasa saka musati titaure zina basa toziziva zvese muchira wanhu kuti apiwe bhuku rese kubva apa kubuda uko yanga iri nyaya chii yanga iri nyaya yehondo yepamhanda ndiye muchira wehondo ndiye anga ari general wamutasa pahondo yemhanda muchira wanhu ndiye anga achituma ndiye akapinda akanoredza saka musati udze izvo zvakanaka tinozviziva mbuya kudarika zvamunoziva saka musati taure bhuku rese apa toriziva kuti rakabva rakauya riini rakauya nani tozviziva musati taurire munhu hakupinda mumba medu nosati kutaura nyaya kwamutasa siyanai nayo munozotsva dhilai nechii nenywi chete isu ndosatati yenywi irudani edward ngaauye moses atesei auye ende kwamberi sabhuku mberi hakuna here umwe munhu mukuru kwamberi yes kwamberi
toda munhu mukuru kwamberi ane nhoroondo anoziva nhoroondo itipedze nyaya izviri applicable. vanokumbirwa Tebi anokwa mudiki stereki because Tebi is neni same age saka hana zvangamboziva. Toda kwamberi kana even mai toda vanhu vanoziva history iyi wati zvinhu zvigadzirisika isati pokanisa vanhu vese isati tokanisa vanhu toti zvinhu zvigadzirisa ichi ndo zvatikuda chete. Yes, toda vanhu vanoziva makondo rijis akamangwaira pane makondo rijis pane makondiwa pane zvirongwarongwa matombo arimo ari mariji minda ese ane matombo kana ane matombo isu tongoda nhamba iyo yematombo then nhamba iyo inotipa muridzo wechii muridzo wemunhu. Saka kana paine zvirongwarongwa zvine nhamba iyo inotipa muridzo wechii inotipa muridzo weguta. Isusu tiri kuti kana tosati ngatitsvage chii chokwadi hatipo isusu tazida kufevha munhu katida kuti asi hayi isusu toda kuti chinhu chiri correct ndo zvatikuda isu kuti mangwana musarambe muchiita sei muchinetsana ba ko zvese izvi zvamautanga kutaura zvezvo kuti mubhandiripo nechii haizvisu hatita nebasa razvo ini nochaii ndorikanda wakatoziva paumambo anga ari mubhandiripo noumwewo weiziya zvokuti ndorikanda akari mubhandiripo puruvha wati akari mubhandiripo ndiwo akambonyenga mai wacho here ukazausiya saka uri chiiwa kuti ndorikanda akari mubhandiripo zvinozongisa ndiyo izwa iwewe muchirondo musakari I should have a very strong reason why ndinofanira kukwesena inini handiti kuti uriwe kupi handiti ndinofanira kunge ndine chinhu chakakura chekuti why ndiri kukwesena chinhu hachifanira kunge ndiri kukwesena nenyaya yekuti paita issue yeownership about something. Ai tikuti kana nyaya yeDNA handiti DNA iri stupid pachinhu wani DNA iri stupid pekuti munokwanisa kuzi makadai endai kuDNA iwewo rako ndiro rafanana radhari ndiro rafanana you can never trust chinozi DNA inokwanisa kuburisira mari dzausausadi ausingafungiri saka oda aiwa isusu panapa kana muda zvokurovana kuda ripo ground tokupai iwe kana kudarika unotarisa kuti usiyana nemaspectator zvakutaura iwe tikutaura panapa kati kutaura zvakutaura andingamona yenda is very simple izvi nyaya dzemadna idzi ngatisiyane nazvo because muri dzichaichai ari kuda kuziva kuti mwana ndewani ndiamburi ani because baba wacho hapo mai wacho mbuya baba wacho hapo mai wacho hapo munotariswa baba wacho hadi hapo mai wacho hadi futi hapo handi saka ane simba rekuda kuziva kuti mwana uyu ndewani ndiani ari kuda kuziva kuti mwana uyu ndewani mbuya dakubvunza isimbo kwese how do you feel kuti munhu auya kuti ambuya wana awisa wasi makanyepera musakari auze pamusha pano ndinovarambira saka how do you prove manje kune munhu iye anenge ataura ava vana ndingobvunza igeneral talk jekesere zvawari kufunga wari kufunga kuti vaoni simon uyu akakura naye ende pamumba pangu yemasimon ndiri paiswera mozi uyu ndiyo aibereka mwana wangu waitamba natata pamumba pangu yemasimon taiwirirana nambuya zvakanyanya mufunge asi tikanga tozoti toonana hapeno kuti rini zvekuti nevana vanga handiwazivi ngatidaiso vapera izvo
Nditange kuziwanisa wanawa na baba. Mbuya. Zvatopera. Isusu musi wa 2 vakomana nditsvagireyo anzani Edward naMozi, then kwamberi ndoda munhu anoziva history, then pamukasi pakati apasina kokadzima. Yes, let's have all those people para vatibatsirana tipedze nyaya. Yes. Ngatite izvozvo tipedze nyaya. Saka isusu ngatisangane musi wani, ngatisangane musi wa 2 newanhu ava tipedze nyaya. Handizvo itai kuti Mozi anga aripo, itai kuti Edward anga aripo, iwewe utsvaga kwenyu anoziva history yenzvimbo izvo. Yes. Then kana papachi hakuna wakapachi ariko futi. Wapacha mukuru wacho ndini. Ngatiza nyaya yaita izvo. Right, ngatosangana musi wa 2.